Chakumbira open sumza roko rorudzi kutedzera zvandakutaura kumashure. Ini open kudzana ilabhana. Open kudzana ilabhana. Ndinopika pamberi pedare. Ndopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisa ruoko pasi. Ndokumbira open sanokure dare. Kuti mupayadzi iri panese pako pakuvakwa. Zvazvino akuvaka ipapo ndiani uye akauya sei? Pakuvakwa ipapo vanenge vachivaka mabhiridhi angu handingamboti ndatengesa monde kune munhu ari kuvaka ipapo, ndini ndiri kuvaka. Saka ndakatoshambidzikawo ndakutonzi iwe une musha wakatengesa siteni. Saka imini mune musha wenyu makunovaka zvemumwe musha. Sabhuku anozviziva here zvemusha wenyu wamakuvaka? Makatonotaura? Ndina zvangu kumudza kuti chikonzero chinoto vake mumusha wechipiri ndechei? Ndinoda kuzoisa maroja iko. Uri kuwana mari yekuvaka nemabhiridhi ako asi mari yekubhadhara dare hauna? Uruvaka nei kana usina chaunoita muupenyu? Wati handina chandinoita muupenyu chinokupa mari. Ukataona chaunacho uruvaka nei? Ndinombokanyawo zvangu zvidhina asi izvezvizvi zvaizvo zvapa ndakatozvitengesa namari yacho. Pane papo ngapamiri kuvakwa. Iwe unogara imba imwe chete, usarongo nemadzimai maviri aunoiwa zvomuratidza pano kuti ungavake mumwe musha. Kana pasina izvozvo hauvake imwe imba yechipiri. Chikonzero chako chekuvaka imwe imba yechipiri ndechei? Ndachidawo kuti ndiwanewo chiuviri. Hamuzi mulocation muno, hatina location muno. Kana uida kutsvaga cheuviri unotsvaga Sandway Cliff wovakaisa maroja ikoko. Ndokune mutemo unotendera kuti zviitwe izvozvo. Unobva hakuna mutemo unotendera kuti tivake dzimba dzekuisa maroja. Zvandikutaura izvi nyorai tsamba mupe sabhuku parirevo kuti ndozvakaura namama. Aenda anopaona amise zviri kuitwa ipapo, tiite zvinhu zviri kuteera mutemo. Hatina dzimba dzinovakwa muruzevha dzichivakirwa maroja ekuti ave kuzogara. Nokuti ndopatiri kuwanira matambudziko ipapo ndopari kutangira matambudziko edu mazhinji ipapo. Mazvita ndapedza.